Muzukuru Bridget, ndokumbirawo ka undiitirewo favor. Ndiri kuda kumbomhanya kumusika uko kunohodha hodha. Saka ndanga ndiri kuda kuti undienderewo ka kuchikoro kwasekuru vako ava. Unondibhadharirawo mari dzakanzi dziri kudiwa ikoko. Okay gogo, haisi problem. Ko asiwo sekuru vatadza kungoenda nemari yacho kani? Asi matya kuti inogona kurasika kani? Kana zvako iwe muzukuru. Kungoti mari dzachona dzanga dzichitaurwa nasekuru akawa dzawandisa. Saka ndiri kungoda kuti painge pane munhu mukuru anonyatsonzwisisa zvacho zviri kudiwa ikoko. Maticha acho anonetsa aya. Vakatoona kuti mwana uyu mwana wevanhu vanowana wana vanototora advantage chaiyo. Unoudzwa mari yakawandisa. Horaiti gogo iri bho. Rega nditobva ndaenda ikoko ndandagara ndinoda kuzonoona thanks hangu. Saka ndenda kutozoenda ikoko ndabva kuchikoro kwasekuru. Mundiigirewo mango gogo kumusika ikoko. Haa zvaBridget asikana ndokuigira kwacho. Ho saka imimi sisi muri hadzvanzi yake here woshomoli? Aiwa ndiri mainini vake. Okay ha maita zvakanaka madouya munoziva asikana gore rino ra2024 hatisi kuda zvenyasire pachikoro panapa saka taimboda kuti hedhi vamudomudzinge chikoro asi takazoona kuti hazviite chinongodiwa kungoiswa mugwara chete saka imi modopotawo muchitibatsirawo nekumba ikoko kuti tigone kubatsirana mwana iyeyu iye ambori kupiko ndadotuma munhu kare kare kuti anomudana abva asvika uyu oshomole nhaiwe oshomole ko hauswerese here ndozvamunodzidziswa kuchikoro kunoku here izvozvo hayo mwana wanhomba indava vanhu idonditsoma iwewe he wakuzoiti chii kufachi kwangu kunoku munotimakisira pana mabhirijo nekublicha kwenyu ikoko nhayo mana yowe yowe ndo matauriro rudzii aunoita naandi vako nhaiwe mwana iwe inga mune basa nhaimi mainini kumba uko anorevei kana achiti mwana wanhomba inga zvakadooma nhaimi ah zvine nharo kani medium nhombo wacho ndibaba vangu baba vamai vake ndovaari kudeedza nezita kudai so haa iwe muradha ko wakazoita muradha wamudzangu wari ininini he ukwane iwewo shomoli mukunyeperwa imi memo munhu haasi munin'ina wamhodza vangu atora mwana rimwe gasa zvaro rinokara midheki so vana ava kujeni kwavo ifowa maiziya iye bri nhomba kwaya bering nhomba kwaya bev nhomba nabre nhomba vakapuwa mazita anenge kukara nyama musha wese manje haunyare kunyeba ipapapa ndanga ndichatokuudzai zvakawanda madam asi ndofunga mabva mangozvionera mega ndosituation yatinorarama nayo tiri kumba everyday ipapapa ndatumwa namai vake kuti ndizobhadhira mari dziri kudiwa kuno vatoti dai vamupa aisatosvika kuchikoro kwacho aigona kutoswera akubig apple kwachinwa hake doro haa zvakaoma kani haiwe mabhirijo wakakwana here iwewe he iwe shatapuko ii mainini katsukunya zvazvakadooma nhaimi todaita sei naye nhaimi mwana uyu haanzwa uyu ipapa pane zuro manheru ndaimuitisa sainzi kumba uko achitonga ari kuteerera stereki but mirai ndimubvunze ipapa pamuone kuti pane kana hwanje achiri kuziva here iwe oshomole what is the cause of chromosomes of osmosis in the atmosphere that goes to the red sphere with atomic power of hydrogen ah, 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 ah. Isanzi dzekupi idzodzodzo iyo mwana iyoyo he asi ndedzekujupita kani nekuti haa kuno kuplanet earth hazviko izvi never Idodaira zvawadobvunzwa uko unoti hazviko sei inini ungoti ndiri wePE chete asi ndodoziva kuti zvinhu izvozvo zvidoriko pindura tione katsukunyu handidhabhure ndiri kudawo kuendesa kupunishment nekuda kwaizvozvo wakapusa sterek ndipe henyu mari iye mainini katsukunyu ndichamugadzirisa uyo handinetse uyu hoo ndipe imimi Ko nhaiwe mwana wasisi vangu, zvawaiti wani Mrs Zaka vakarambidzwa kubata mari, hanzi pamusana pekuba kwamunoita madam, hanzi hamuchade kuonekwa makabata kana mari zvai pachikoro panapa, hanzi kana machoko chaiwo makutoverengerwa nekuti muri kuba too much. Haa iwe mwana iwe. Pfutseke iwe, nyarara uko, mazino anenge embiti. Madam mwana ngaapanishwe. Ipapa pa last time kwakauya keke kumba uku remunhu wese ticelebrate kupera kwa 2023 akaridya rese mufunge henyu murova imomupa futi punishment nekuti kumba uku akutoramba futi kurohwa kwacho akati hanzi mukandirova ndokudzorerai kana ndimiwo mufunge Handichada malena vanongoda zviri feya feya ndiri kuda vacho vanowandirwa vanonzi maplayer vane foni dzinopisa dzimwe dzakahaitwa mazita bhebhi rine masasi rinonditumanisa mazuvano zvakachinja mabhebhi atichada vane tsika taipi dzinoti mukaka aubatwe isa dzinotsika.